mashoko chayo chayo kunyazo zi explain ati asi mmo chayo chayo ndo mwazo kutitzi kufungwa the story ways ati kwanzu kuhu explain ati kana uti tingabuti it's a feeling yacho si uzi uungungo idu ati kashanda na kuhungu wa refu sana ati naoshanda kuhungu pangu chese kwezu wa wani kana tukuma weeks mali takashanda kuhu makura na udari kana mashanda tishanda chese sana kwa tiri yangi ato umuri ni sisiri basa asikini itato umuri teta my brothers saka kuluza kwa teta ngu edu hey kana na nasa tisata zukamchi shiazo zukamchi la kana tingeta mfushi la tanya zonda tushishua ngu edu achako ya nsikubuda mguwa matini ita mura zika mshanda tese ro nangari munu uti munu angari honest and he was a straightforward talker haikuza hezu mshiri direct kwa kanganisa aikuza chokwadi ende munhu angasingadi kuti munhu arasike mugwara rezvinhu zvakanaka and he was a prayer warrior munhu aifarira zvekunamata you would find kuti almost everyone team edu aimutswa naroni be it midnight be it makuseni aimutsa munhu wese kuti guys ngatinamatei and izvi zvasiri zvinhu zvekuti aizviita zuva one but mazuva ese zuva rese rakasikwa namwari aimutsa munhu wese mariminders ekuti aiwa kumana ngatimuke chipeshi mbiri kuna musiki and munhu aishanda nesimba you could find kuti even paairwara chaivo chaivo he could send ma voice notes pa WhatsApp kutobvunza kuti hakumana muri sei kuri sei kubasa haa manje manje ndienda bho achitotipowo hope kutoti haa anokwanisa kurikavha pataitaurowo naye chitonzwa kutoti haa munhu anenge akuti achisimba because munhu aida basa rake zvaita kuti aramba achitaura nesu chero even ari muhospital aingoramba achitaura nesu its very unfortunate kuti susuwo as a team hatina kukwanisa kuzomuonawo panguva yanga muchipataro nekudawo kwemacircumstances ari beyondwo isusu hatina kukwanisa kunge tichimuona but haa naroni atinomubvira takaitika dambudziko naye tine magood memories tine mabad memories zvese taishaya tese tatiri family tatisiri mabrothers tatisiri mateams asi tatiri family because ndiye yanga iri immediate family yedu ukaita dambudziko seisu maplayers taitoziva tikaita dambudziko mota inotanga kusvika ndeyaroni chese chatoda kuita and he was a good leader would show pa everything chataita be it mground be it off the pitch ma leadership qualities taingomaona zvaingoonekwa nemunhu wese kuti anga ari mutungamiriri and angasiri munhu wekuti anonyunyuta kana kuti vese akanza kutamba nhasi kana kuti haumo mutimu nhasi angasiri munhu anonyunyuta anga nemwoyo wakanaka hatingadi kunyepa